Makadiko hama dzangu neshamwari. Ini ndinoitwa Muzvare Philipa Mukome. Nhasi uno ndauya kuti ndikudetembere mutupo wangu unove Dziva. Mutupo uyu wakabva nechekuChipinge kwamusika wangu. Uye chawakanakira hauna kupatsanurwa. Dziva idziva. Shaya mombe, Dziva, shaya mombe. Mandinginda, howe iri mudziva, maita dziva. Save, musaigwa, mucheka uzere mavi, nyakuzvidzwa nemahuru. Zindinginda, hore iri mudenga, masvinyaire risina masa. Maita wari majena, zvaoneka wari nyaurungu. Save, maita novhu, wangu yuyu, akabva dzokota, achiera dziva. Dziva iri hove, hove iri nyamasase. Tatenda wari mumvura, dambiro ravasikana. Hekani muzivikani, chishongo changu chichi. Hekani mironga, hunga, dedza. Maita kuziva zvenyu wari mudziva, wamuramba tsvina. Maita wari gore, wari urambi, hekani save, sambiri, pakuru, mwera namasa. Maita zvenyu wari kuna Save, rwizi rukuru, mukota, madzimbabwe makuru. Aiwa zvaonekwa, marasa masa. Maita Dziva.